and a producer. So it's not a producer content and also talk about it. And it's you don't have the content, no research, but Bob Marley, one thing about music is when it hits you, you feel the pain. But we were right. And Plato said music is a moral law. It gives soul to the universe, wings to the mind, flight to the imagination, and charm and gaiety to life and to everything. Music, you can start to meditate when you listen to music. Now, this is what we feel, right? I can go on and on, but music is an essential part of our lives. And not only that, but serious to say, if I'm to my musicians, my artists, my composers, for giving us the feel. It's also licensed that 75% of our content is music. So everything I am Joshua, I had to know that. So there are some songs which resonate very well within our programming. So if you not promote program. For example, the example that I gave, Panisong Notes Musham Cards by Gonet, it's Chinomations Dandaro Mazmai, they use this as a sound check. Because when you have to implementation, so what it means is that some of the songs are maybe feature within our programming. So it is very essential, it is important, not only to us, but also to our listeners. We broadcast live from Ashimbo, the heart of Zimbabwe, culture, and it's Chibani, each, so, Timotara Chikanga, Siamulis Devele, Timotara Song, and it's no relevant language, she wanna have a strong bias towards the music taste, culture, location, again, of the Mashingo province. Can I prove it bias now in Mashingo? It's not here as I request a lot of and it also speaks to the way our content comes from. So currently we are covering 6 of 7 districts of Mashingo, namely Gutu, Bikita, Zaka, Menezi, Chili, and Mashingo, with plans already in motion to activate Shirezi district. I can go on and on, everybody's about feedback, but couldn't Mashingo, that Simuya Subata Janaka, Israel, the station limited to cover the whole province. So you can understand with signal, but we are really working so hard in order for us to cover 7 of our districts in Mashingo. Now, our guiding principles in Asitara to talk about copyright is looked in any term I do the breakfast show at 5. So you can imagine when I get to work, so one of the laws that we are guided with is the Constitution of Zimbabwe. The chapter 4, section 61. And for us, it's chapter 4, section 61. In not everyone has the right to freedom of expression, which includes A, freedom to seek, receive, and communicate ideas and other information. B, the way you manage musicians. Freedom to artistic expression and scientific research and creativity, and is not accommodated. We are mandated to teach play music, the music, and without discrimination, such a way. Now, we are also strongly governed by the Broadcasting Services Act of 2001, up and over my recommendations at now Akawanda. Now, Senator Naboita, a Broadcasting Services Act, which includes my condition, a license that can to broadcast. So part of the conditions that are happening is 75% of the music that should be local music. I mean, as in local music match. Tabuzo, we are putting music at Nozoti, and so it speaks largely about the content. What I saw me, even at
kukurudzirwa kwese nekutambwa kwese. But yeparedhiyo yakamira sei? Kunotori nedzimwe dzezvipisa kudzoko paratigone kudziridza paredhiyo nekuda kwezvikonzero zvakasiyana. So izvi chikonzero chekutanga kana songo tikaiteerera tikanzwa kuti content inenge iri kukurudzira physical or psychological violence, it's automatically out. And chepiri, sexual conduct and nudity. Zvinotaurwa but zvine zvachiri kungotaurwa also but pane mamwe atinoti masexual innuendos muchandiregererawo. Pane mamwe mashoko atakatora handiti inenge itori shoko riri right but raakushandiswa zvisiri izvo. Ndino maexamples anonetsa but handino vamwe vanenge vatinoti bota say a song like that because handinomaseka but probably hufuri. So some songs like that now, because of the meaning that people have attached to certain words, ndowatinenge kuti masexual innuendos hatichakwanisi manje kuti tichiiridza song iyayi because content yacho hazvichanzwisisiki kuti parikudzibata apa chii chiri kutaurwa nezvacho handiti muri kunzwisisa. So we also don't, we are not allowed to play songs which have offensive language, including hate speech and gender stereotyping. Because obscenities, you know, and kuda kudzikisira madzimai kana kudzikisira vanhurume muchandiregerawo zvakare. Pane imwe song yakaimbwa nomwenyimbi wanisagona kutaura nezita asi inonzi varume imbwa kana ndimiwo inoridzwa sei hatisati tatomboenda kure the title ipresenta kuzvifambisa sei pakuti song yakabva kutendera inonzi varume imbwa zvinoitawo hazviiti. So some of those you see it's content kazhinji kachona inyaya dzecontent. Also vanenge vaine music inenge ichitaura nezvedrug and substance abuse including alcohol hatitenderi. Wangochitaura hako nezvekuti mamba inonaka but hazviitika kuti titaurawo nyaya dzakaita seidzodzo nekuti nedzimwe nzvimbo. Let me tell you the power of radio. Mumwe munhu anoteerera chinhu kana chinge chataurwa paredhiyo kwaari chitori chokwadi handiti kutorina mwana anodzidzisa vana vavo ndakazvinzwa zvichitaura paredhiyo handiti ndakazvinzwa zvichiimbwa paredhiyo right. So it's a quality, it's a standard inenge yatopiwa. Now we also taking that kuti content manje haizofanirwe kunge ichimanikidzira kana kuda kuti zvimwe zvinhu zviite right. Sekuti I've realized people have normalized the use of alcohol, right? Vanokunormaliza kunzoko but isvo hatikwanisi kudaro handiti. Another factor is we are not allowed kuti tiridze nziyo dzinoperpetrata nyaya dzekuti vanhu kunombodzi vanhu venasvingwa vana unatsoita mushi ndo zvinotaurwa kunzoko. So iwoimba manje song yako uchidzikisira vanhu manje hazvichagoni handiti. You're already tainting a certain tribe. Izvo zvatitotendedzwa because I mean the Rwandan genocide yakatanga nereligion. So you can imagine the power that the radio holds. So the moment we play songs that are against a certain tribe, a certain language, a certain kind of people, persons with disabilities, we are not allowed. So our recommendations are as follows. My authors and composers, simataura taita kuti isusu nyaya yedu iri pacontent and it's content ngatiperewo nziro dzinonakidza and it's asi dzichicapturewo the culture part of us, the character, the needs, the aspirations of mazimbabweans, of vanhu vemasvingo. Kana ukadero ukati isu tiri vanhu veheritage uchitaura chokwadi hatina kana problem. Checking my producers now, I really understand kuti as a producer, sometimes you're there to also make money, and an artist will come to you, in a song yakushaka, take a throw beat, inogadzira beat, iye woimba. Wazonzwa kuti iwewe nenzeve dzako muri tu. Inenge muchinyatsonzwa kuti ati chido chekuimba chirikwa. Ati chipo manje, andozvibatanidza. Worova zvako autotune chichichichi yozobuda ine quality yekuti tetisana zozvisa akaimba murume here kana kuti munhukadzi. Takatomira kuti timuone handiti because wazowanza magrades musong iyi. Saka the quality now is now compromised. Patiri isusu
manje tetizoleiwa kuti tirete badera quality amangwana izvozvo zvinorwadza hapana kuti zvinorwadza zveshuwa kuti song yaigwa nemwana wemasvingo ndizvozvo but quality now haisi kunyatsobuda zvakanaka inozotapinda mumaspika people will say matauro unoita everyday akasiyana nematauro unoita kana wabuda paredio zvazvinongoreva ndezvekuti musicians handiti isu kana tine taridza output vangofanana nevanoita zvesong zvemusic vanoziva kuti unokwanisa kuita multi-channel handiti song inobuda both left and right wozoita monotrack kana riri monotrack zvakura kuti munhu akuteerera nemaheadphones imwe chinzwikaita right side chete kana kuti left side chete but kana kuita dual channel kuti song iri kunzwika from both ears. Now that's quality that we're also talking about. Saka pamwe pacho ukanyatsobika chionawo kuti matracks ako anenge ari right. Now we go to nyaya yemapublishers. Ndinoziva kuti pane vamwe maartist ekuti ndiwe composer wogoenda kuna producer wako chake chete anongoti apedza kuproducer wakakubvisira song iwo wakupublisha. There are things like labeling, metadata, and let's go to our AI. I don't know how they do it, but we never change the song. So you have to put the artist name, track title. Can I get per album? And if you don't know this track number 2 per album, you cannot number 3 per album. If that is not done properly, system here are you going to pick up? You know what? Can I get the artist is 001, track 001? I just see it, which is so weird. And so it's always important to label music in Japan. Then you submit it to the correct channel. I don't know if you don't know you know, by YouTube people at 10 days with the music by YouTube. It's by YouTube. But you know, I was the one with music, then you do not get your royalties. So what we do is also we accept music in MP3 format via our email, music@nevoyfm.co.zw. The beauty of this email is that the technology market music innocent by this email, and it is received by everyone in our institution. So in the access, you want music media access music munhu wese anokwanisa kuona music. Saka the correct channel is to send it to that. So we don't want to compromise quality because vamwe vanobva vati ane nhamba dzangu dzepawhatsapp novanisendera ini pawhatsapp. WhatsApp magadziriro ayakaitwa ndeyekuti audio yese yatumidzirwa pawhatsapp inosvika yane rimwe zita inenge yakunzi AUD 2024-0923-001 zvichienda zvakadaro. Now what it means is ndakuda kuchitora so zvokuikunakidza zvishwa. But we talk about WhatsApp, it has lost its metadata. Kuda kuti tichiipinza musystem yedu zvashata. Nyaya digital manje patiri it's very sensitive because we use an online system yekuita zvinhu zvedu zvese. So you have your songs, they are fed into the system. And it's saka ndakuda kuenda apa steps between submission and airplay. Ani anotarisira kuti song yakaisubmita nhasi and abvainzwa mangwana kana kubatidza redio ndeyari kufanira kutanga kunzwa iyoyo. Now this is what happens. You submit your music, we sit down on Thursday to music yedu yauya this week in the evening, download toiridza. And it's usually dzakawanda zvadzo but 20 dzatoda kunzwa kuti okay content wetechnika wanenge aripo achinzwa kuti quality inozobuda here zvakanaka pamushini yedu. The content vakateerera kuti inozobuda here ine nepfungwa dzangu nokuti inoenderana here neshow yangu ndakutonga panogotana nyaya dzebusiness vanogotana nyaya dzetikati hanziri kukwana. So it's a group of us, we are listening to the music, we agree, fine, music yedu botoka vanoisa music in system kuti these are our tracks for the week. Vaisa musystem muya tine malabels ekuti the song ndeyekuregion ndeyemasvingo local inowani changopinda. This is a national song, this is an international song. This is how the songs are put to system yedu. Ichinge yadaro system yedu isu anenge munhu chaiye munomutsa makuseni obva ati mobva maenda kukanzi playlist so mobva mati generate. Now this is how the system picks the songs for the day. It will go into the separate folders
your grade music, right? So there are songs for each show, right? Zvichienderana nekulebhuri vakunenge wakaitwa music nekumaisirwo ainenge yakaitwa musystem. Zvazvinoreva ndezvekuti database redu rine music imwe yatakapedzera kuisa patakatanga muna 2017 handiti kusvika nhasi. Inonhonga masongs a total of about 100 and something ekuti aya idzi munogona kudziridza nhasi handiti ndodzatinoenda puwa kudzindo ngatidziridzei. Ine nguva yainolonga kuti pane zvino you can't play songs dzisiri pasystem pay, right? So panoshanda metadata nepamapa kana song yakalebhuriwa zvakanaka kuti isong yanhingi chetitle chakati zvinoitirawo nyore DJ ari paredhiyo kuti agotaurawo because tinonzi hatimufanira kuridzira song dzasingazivi kuti ndeyani handiti saka tinonzi ayo taura kuti isong ndeyani zvino kana ikanzi track 1 artist 1 achiona kunoisipa because hausiziva kuti ndeyani hausiziva kuti yakaimbwa nani hausitongoziva kuti content yacho are you even sure iwe wacho naunokana kutongoiteererawo so you be forced to skip it because unoitaura chichichi you also cannot risk kumboiplaya handiti wozoitaura afterwards why ndikasaisa title senaitirwa yakaitwa wozodzoka futi uchiti mari dzasong yangu kati mati ndeyani mingi manyeba ipapo number 1 number 2 maybe I was not there in 2017 panoiswa music maybe hazinanyatsoteererwa zvakanaka maybe song iri kutuka dai saka ndinozozitanga ndichiti handiti so these are the steps. Also you realize that nekuwanda